Masaira Unica ndiwe Katambarare Nora Katambarare Lista Katambarare Blessing nemhuri mauya nemhuri yenyu takamire nyaya iri pamberi penyu nyaya ndeyekuti huya kudare tigadzirise zviri kunetsa mumusha uya nemboudza vochitupa nemari yedare daidza mhuri yenyu Masaira Unica Eh, right, Masaira, eh, Unica, chii chanetsa? Mwana ari kubudwa nababa vake vakashaika gore rapera. Kama zvamira sei nana nokakatambarara kamba hako Masaira nevanhu vakatambarara vakamira sei? Ini ndiri muroorwa mukati memusha uyu. Muroora. Chitaura dambudziko wadaidzira. Mwana ari kubudwa nababa vake vakashaika achitaura. Anonzi ani mwana wacho? Michelle Katambarara. Vakashaika chii? Vakashaika gore rapera musi wa 14 July. Auya mwana wacho? Eh, auya. Ndiye ndiye uyo ari papa? Eh. Ari kuti chii? Ari kuti ndakaurawa. Ndakaurawa nani? Ari kutaura hake ega kurawa kwaakaitwa. Eh. Nhamo Katambarai. Iyo iri kutaurwa hanzi mwana ari kuta ari kutomoka achibudirwa achitaura iye kuti ndakauraiwa. Ndozvaari kuda zvaakudaidzirai kuti dare rigadzirwe. Vatimbonzwe opinion yavo vanoti chii pamuromo. Ndimi mukutaurwa namambo uye zvanenge ataura pakati penyu vakatambarara zvinonzi izvo zvikutaurwa nemuroora muri kuti chii nazvo Munosimudza zingova blessing kana mutaura muno. Vamwe hatinyatsonzwi. Muri kuti chii? Tiri kuti pari kunzwikwa pari kutaurwa pacho. Kusaziva kuti urongwa hwepamberi zvinenge zvakufambiswa sei kuti zvinge zvinojeka mativi acho ose nekuti mashoko ataurwa mashoko mahombe kana mahombe vari kuti ndakaurayiwa mashoko makuru anenge asingazodi kuzongopedzwa akangonyara kuti zvakare Vamwe tinoida kutobvunza kune ivo baba vari mashoko ataurwa nemuroora kuti mashoko ayo watanga kumanzwira mudare here kana kuti vambomanzwa ivo vatorawo danho ripi vamanzwa. Ndikuya kune blessing yaya. Hadzi kutanga kunzwa here mashoko yamuri muno mudare kana kuti makatombanzwa kana makanzwa makaitei nazvo. Ah, regai nditi mashoko iyaya nepasvika nhasi pakutaurika kwaakaita haana kunyatsokutaurwa zvakanyatsokucheka nditi kudaro saka kuzonyatsonzwa nhasi tatoshamisa pakutonziwo nemunhu wacho akaurayiwa totomuziva tatoshamisika nazvo panapa izvozvo handina umbowa iwowo Wataura kuti vanotomuziva. Ukataura pekutanga pachinzi munhu ari kubuda. Handiti ndakaurayiwa. Ndakaurayiwa. But kuti vari kumuziva wadaro here? Saka hapana kutudzira ati ndiri kuziva ndizvo. Atutsirema zviri kunzi ndakaurayiwa chete, hazvaunzi ndiri kumuziva nekuti ukatutsira ka nema kunotutsira izvi zvinotovhiringidza nyaya. Arikuti hanzi ari kuda achiti ndakaurayiwa, ndozvaari kubuda achidii achitaura. Nekuti kutaura kuti ari kuti munhu wacho akandiuraya, pamwe tingangomubvunza kuti ari kubuda here achitaura munhu wacho akamuuraya, pamwe ingange iri imwe next stage yatingade kungoita. Ari kutaura here munhu akamuuraya? Iye ari kutaura. Ari kutaura munhu akamuuraya. Eh. Ari kuti ndiani? Ah, ndiri ndiri handikwanisi kuti ndipatsanure. Eh. Right. Ero iri dare I think munhu anogona iri dare ndimachuma ndiye anogona matare aya. Ndovanenge ari kuti vaende kundoona kuti pane mhepo here kana kuti hapana mhepo. Endai nayo kuna Machuma. Pane mhepo here zveshuwa, pane mhepo here kana paine mhepo zviri kutaurika zvese zvose. Budai muno. Ari kuti ndiani akauraya? Ari kuti ndimai. Uyo mai wacho, mai wemurume wenyu? Eh. Akashairirwa Madzi. akafa mandigora pera. Eh, ari kukwanisa gore musi wa 14 mwedzi uno. Endai tiri kuvakundo. Changamire, ndaenda kuseri kwechuru nemhuri iri pamberi penyu kuna chiremba Makwira. Chekutanga chiremba tsanangura ichiti imimi mhuri ndikuona mumusha menyu musina kubatana, muine gakawa ririmo. Vazoenderera mberi akati ndikuona wabvunza mwana kuti mwana wani, mai wabva wataura kuti mwana wangu, zvikanzi ha ndikuona pane mhepo iri pane mwana uyu, but ndisati ndaenderera nezvemhepo iri pamwana ndinotanga ndambobvunza kuna mai kuti nhai mai, muchikuyeuka here chiremba akapinda mumusha menyu baba vasati washaika? Mai wabva wati zvechokwadi. Vazoenderera mberi achitaura kuti musha menyu mune ndiani achatsa machira. Mhuri vakangotaura kuti ndibaba, zvikanzi machira iyayo ndikuona ari machira anga asina kumira zvakanaka. Majira aya machira emusha, but kumberi uko haana kuzoshandiswa zvakanaka machira epasiya nyaya yemachira. Abva azodzoka kune nyaya yemwana, vazounza mwana, zvikanzi ndikuona mwana ane mhepo yainayo, saka kuti mutaure nemhepo yenyu. Mhepo yemwana bva yabuda, mhepo yabuda ichitaura nyaya dzekuti ndakaurayiwa, ndiri kuchipatara, ndaifanira kunge ndisina kubuda muchipatara, ndaida kuurayirwa muchipatara, mune nyoka yakatouya, ndiri kuchipatara ikoko yakauya mhepo. Ndichibvunzwa nzi nyoka yanga iri nyoka yani uye zvakaurayiwa nani, zvikanzi ndakaurayiwa namai wangu, achitaura mbuya, hanzi ndo wakandiuraya, vane vanhu vanoshanda navo vakawanda. Vakazotaurwa nyaya yekumashure, zvikanzi ropa ndikazorasa ropa, dzanzi ahope dzanzi akuzotaura namai vachiti mwana akamborota hope dzake dzakarota chiremba haana ake kudzitedza. Chiremba azodzoka kuti kumashure amisa mhepo, akati musateedze zvemhepo, inini nda kutungamirira dare, mbuya hawana chawakabata, asi chikuitika bedzi chekuti murume wenyu amai mini. Aida mari zvakanyanyisisa. Saka munhu aifamba zvakanyanya achitsvaga zvai zvinomubatsira. Saka akurwisanawo nemachira emumusha anga asina kugadzirwa zvakanaka. Saka mhepo idzodzo ndo dzakusimuka murume wenyu akazviurayisa ega nezvaitsvaga. Hakuna kune wese wari panapa hapana munhu akabata chakaipa. Asi musha menyu munotanga magadziriswa matare emachira apedzwa nyaya yematare emachira kuti pane achida kushandisa here mudzimu uyu asi tikuona mudzimu hausina kumira zvakanaka nekuti wakazosenzeswa zvisizvo wanga waripo wese wakati haano zvemachira hatichadi asi zvikanzi munotanga marangana semhuri mese kuti pane achida zvemachira here then tozodzoka kumhepo yekubuda kumwana uyu zvinhu zvakungosha akutaura murume wenyu but mashoko akuuya akuzogarwawo nechidzimu chemachira asina kumira zvakanaka ndozvinotanga zvagadziswa totogadzisa mhepo iri pane mwana Ndoo matare abuda. Hameno ndine zvandawedzera here kana zvandasiirira vabereki vataenda. Ndimi Nora zve? Eh. Ndimi. Eh. Ndine zvandawedzera here kana kusiirira? Ah, ndoo zvatsanangurwa. Oh, machinda aenda kupi handichaona. Waenda kupi nguva? Amwe wachadzokera kubasa asi kusenge kuti hatinawo wese. Wagutsikana here nenhau dzacho kana kuti magutsikana here murachi? Tagutsikana nezvataurwa. Saka uyo chiremba ati anoda kuuya Ndinoda kuti auye here kuti agadzire dare racho kana kuti Ah, sekutaura kwatambenge tata tiri panze tanga tichiti chiremba vouya kumba vogadzira Ndichida kuti kana ari kuuya chiremba oita akanangana nedare rineri Musazomutore ari ega achindoita because ndichida wakomana wangu aripo tichiona kuti dare riri kudii riri kufamba zvakanaka here handizvo ati anoda kuripwa nechii Asi ibvi vanga asati asvika taitotanga tambounza nekuda kunzwa kuti wakusikana here edare. Saka achindozwa kuti anoda kuripwa nei kuti aite mari. Achiko matare? Yeah, yeah. Yes, mukoma blessing. Vachira munoita sei vana vamusha menyu? Machira akazoenda kare kare mati tichamaziva here ati takabvisa akatoraswa. Akuda kuti atodzoka kana achishandazve. Asi hatichamadi hedu basi tauda hedu zvechechi. Ah, manje kuchechi kwacho zvitonakidza kuchechi ngazvitogadziriswa izvozvo munoenda muri munhu eh, kwete kupindira muchechi kutiza Zviro zvacho zvatinozotopindira manje. Vazhinji vakutiza tiza machira iwo gadzisa machira awo voenda kuchechi Aiwa. unotambirika sei Handakuda 350 negotura remudzi rachazoshandisa pamhepo Mudare, mudare vobvisayo vobvisa 200 kudare then ine 100 yevakomana kuita 300 mapurisa acho achiita padare pacho saka inenge yachi 650 moda kuti riitwe rini mudare Tinobva takataziva nhasi pari zvinhu zvazvibudi nekuti tikataura dheti inonyepera. Ah, but totoda kuti tibve tiine dheti ka kuti zvizozikanwa. Munhu wese oenda achiziva dheti. Inyaya asi tingangoti muchidimbuka musati mabhara dare todzwa nechechi. Nhasi. Manje manje izvezvi, nokuti tikaiziva tiri munomu katakadeteka totaura zvisipo.